Makadi mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paAfrica and Beyond Television Network. Muineni wenyu Ronald wekwamakusha tichikupai nhau yezviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Musanyengedzwe neiyo mbavha yeMadiamonds. Masimirembwa is one of the people atira kutosunga kuti atitaura kuti 15 billion yakaenda kupi. Zvese zvaari kutaura zvokuti Kasukuwere azodai Kasukuwere apinda papi munhu akazvinyararira. Nenyaya yekuti akataura kuti haasi kuda nyaya dze2030, that's rubbish. And uyo ari kuziva kuti 15 billion yakaenda kupi. Masimirembwa munanga agwane vamwe wake ndio vari kuziva kuti 15 billion yakaenda kupi. That's why Mugabe akataura kuti enough is enough. Mugabe akafa achitaura nyaya ye15 billion yanga yabiwa, akanga azviramba akati utsotsi hwaitwa uyo Mugabe vakazvitaura izvozvo. Adimazonaka. Saka utsotsi hwakanga hwakuitwa vaMugabe vakanga vazviramba vakati aiwa kana 15 billion haina kubiwa neG40, yakabiwa navamunanga agwane vamwe wavo ndo vakaba mari iyoyo. Ako kambwa kanonzi Masimirembwa kana kutaura zvisane basa zvokuti Kasukuwere ndiye adai. Hapana, Kasukuwere kana muchikwanisa kuenda kunobatana naChabangu, Kasukuwere azoshata chii? Akaba chii Kasukuwere? Zvamakanga muchipa mamillions kudirector mari dzegovernment dzemaICG negovernment, muchidirector muchipa ana Chabangu. Makanga muchidirector mari kaimi muchipa ana Chabangu kuti vadzike maMPs mamillions. Akatenga imba kuchishawasha, nhasi uno Chabangu akatenga imba kuchishawasha, makamupa mamillions. Dai makaendesa mari iyoyo kuzvipatara, mari iyo yanga isingashande zvinhu zvine musoro. But makadecide kuti vanhu havana basa, upenyu hwevanhu havana basa, makatora mamillions makapa Chabangu kuti adzinge maMPs. Nhasi munotaura zita raKasukuwere rapinde papi? Iyo imbwa inonzi Masimirembwa yetsvina iyi, hapana zvaanotaura. Akadyiwa election, imbavha yeMadiamonds, hapana zvinhu zvaanotaura pamusoro peZimbabwe. Anonzi Masimirembwa. Akatodzingwa even pauloya. Adimazona. Who is more G40 between Gomwe naMasimirembwa? Waiva kupi iwewe paisungana Gomwe nenyaya ichinje chelacostichi? Waiva kupi iwe Masimirembwa? Uri tsvina yemunhu. Foko. Saka ngapave neconsensus kuti nyika yofambira mberi sei. Asi ngatisakanganwa mhaka dzine dzakaparwa nevamwe kuti umwe nemumwe anofanira kumiririra mhaka dzake. Kana achikumbira ruregerero kuvanhu, okumbira ruregerero kuvanhu vaakatadzira. Hatigoni kuita reconciliation neforgiveness yekuti inongoitwa nevakuru zvofamba zvakadaro. Vana Kasukuwere vane nyaya dzavo dzavakaita kuMount Darwen uko, dzavari kufanira kuenda vondokumbira vanhu veikoko ruregerero, voregererwa nevanhu vavakashungurudza ikoko kuMachi-Central. Zvese zvana Chabangu izvi zvaiitwa vana general vachiona. Ike zvino chaakurwadza ndechekuti ivo general ndo vatarget. Chaakurwadza ndechekuti kune vamwe vanhu vari muZANU-PF vaifamba nageneral vaifungidzirwa kuti vachaonawo mikana yavo vaamatargets. Saka isusu tiri kuti Zimbabwe igone kufambirira mberi, munhu wese ngaagone kugara pasi awirirane kuti ZANU-PF yatadza, ZANU-PF ipati yemboko, ZANU-PF haichadiwa. Ndo panotangira nyaya.